Aiwa muri yeZimbabwe muzuva ranhasi tiri kuziita chinhu chinoshamisa. TSHABANGU yazobuda musaga manje nekuti yabva yanyora tsamba kune vanhu veSADC, kune vanhu veAfrica Union, kune vanhu veIPU Parliament vachikomplaina nekuda kweill treatment yavari kuitirwa panyaya yemaelections, panyaya yemabi-elections munyika yeZimbabwe. Aiwa muri yeZimbabwe ndokuti kana usati wasubscribe chibva wasubscribe wolike utina on the bell icon takuchana maupdates anokupa pano paZim News Live. Saka muri yeZimbabwe tinoona kuti vanhu veTSHABANGU vanouya paTwitter handle ubva vayanobva vaposta vachiti when the opponent can determine who appears on the ballot, it is evident that democracy is non-existent in Zimbabwe. The world can now witness the orchestrator of these unlawful recalls and the extent of ZANU-PF's influence over the courts. Aiwa muri yeZimbabwe vauya patwitter enda nobva vatega SADC news, nobva vatega African Union, nobva vatega African Parliament, nobva vatega IPU Parliament. Tikuona kuti aya ndo maofficials mahombe chaiwo ekuti tikuona kuti apa vatonyora request, vatonyora tsamba, vatoripota kune maorganizations aya kuti aiwa uyamuone zviri kuitika kuno kuZimbabwe kuti maopponents vanhu veZANU-PF ndivo vanodecide kuti uyu munhu tinoda kuti ape paballot paper or not, asi vanhu vanenge vakafaila mapapers avo semaapplications, asi ivo nekuda kwecorruption yavo, nekuda kwecorrupt macourts avo ari corrupt, nekuda kweinfluence yavo iri corrupt and unlawful, ndivo vari kuda kusuggesta vanhu vanoda kuisa paballot paper ivo voga. Saka muri yeZimbabwe hapazoshata manje, hamene zvavachapindira kuti kudii. Tibotipa mafungo enyu munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Muchilike, muchisubscribe nokutina on the bell icon. Tinombochana maupdates anokupai pano paZim News Live.